vaita zvechechi zvokurejista chechi ngolosihlanu bahamba abantu bayozama ukurejista ibandla vakazouya kumutumwa musi weSabata zuva rovira wabuya kwathunywayo ntambama vachiti tawanda bethi utawanda mahachi umahachi mwagura mhizha kanye nomhizha vasvika pamba pomutumwa bethi befika jejini komthundi vakadzingwa vaqoshwa mutumwa wakati get out devil bathi get out devil ndokunga makanzwa vhidhiyo yacho avanganiyibonini ividiyo zvikanzi hauchagari muno wathi ngeke usahlala khona lana zvikanzi out Satan wathi out Satan ndimi dzakamborirarira dzikazonyarara wakhuluma ngabalimi baphinda bathule nokuti munoziva mazuva ano mutumwa zvake hainyanyi kutaura kulezi nsuku wathunywa kakhulume asi apa mukanzwa zwi racho nepawa yacho uma uzwe izwi lakhe namandla akhona izwi ramwari izwi lakaNkulunkulu zvikanzi tinokuparadza wathi siyakushabalalisa kutanga zvakati tinokuponda wathi siyakubulala zvikanzi tinokuparadza siyakushabalalisa saka ndobva get away ndobva vadzingwa handitika vaqoshwa saka ndo BOT iri kuteverwa navamwe iyone iBOT iladelwa nabanye saka kana munhu anoona nomweya wamwari umuntu unomoya kaNkulunkulu unongozviona kuti mutumwa ari kupi uyabona nje kuti wathunywa yibukele ari muthe African Apostolic Church African Apostolic koshoka nditi rakati the African Apostolic Church African Apostolic vaapostoli vaafrica vaapostoli vaAfrica rakamboti BOT akazi ati BOT zvino kana munhu vanhu vanorasika seiko mimba yeraundi abantu badhuka kanjani endlini kuti unoiswa kuzi uya kuBOT uyabizwa ukuthi woza kuBOT uchisiya the African Apostolic Church the African Apostolic Church zvino vanhu vose vari kuBOT ngavabveko abantu vakuBOT mavabuye vauye kuno kuThe African Apostolic Church the African Apostolic Church ino mutumwa Paul Mwadla weAfrica wathunywa enesipho zvaseAfrica ndo zvinofanira kuitwa vanhu vanofanira kuteerera mutumwa abantu mele balalele wathunywa saka ndo zvakaitika zvatati kurondedzerei khona kwenzakala kwathi zvakawanda zvakaitika zuva ringavira kuningi okwenzakala lingaze lishonila kuti tirondedzere zvese kuze sitaze konke mufunge kuti kubva gore ra2020 kusukela ngonyaka 2020 nanhasi nyaya dzacho tinongova nadzo mumakoti namanje lezindaba zisena saka rinotova zibhuku risingagoni kuverengeka nezuva rimwe chete akwazi kulifunda ngosuku olulodwa saka ndombogumira pano ndosiyira mukuru wangu zina lana ngishela umphathi wabo kuti vachisaina ukuthi basayine bishop Ngoni Mwazha. amen.